Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chisingapwi, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota chikanzi aiwa, chitubu ichi chinonza content yakachena, yakakodzera kunge chionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi handitika tisingatambise nguva. Ndine nyaya ndava nayo, nyaya hombe, nyaya iri kunetsa zvamanje manje, inyaya hanzi mukuru wenyika Vakundikana. Mukuru wenyika maprojects ese avanotanga vari kutadza kumapedza. Hamenoti chokwadi here kana kuti kunyeba, but ndinokumbira kuti iwewe usiye comment mucomment section handitika uchindiudzawo mafungiro ako. Right, ndisandapinda muvidhio randauya naro zvamanje manje ndine vidhio randinaro randoda kukuratidzai ma1, but ndisandapinda muvidhio iroro ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndodziri pasi apa handitika. Kana uine nyaya yaunayo yauda kushambadzirwa ndibate futi namba dzangu ndodziri pasi apa. Ndine good response, vanhu vari kuuya kuinbox nenyaya yamadzibaba vandakaexposa panapa vainyebera vanhu kuti vanogadzira kuti vanhu vanamirire. Ndichazouya ndichikupa a full update kuti zvakamira sei handitika, and we are still trying to get hold of madzibaba masango kuti timbovanzwa kuti zvinofamba sei, mutactic wavo vanoita sei. Ndine questions akawanda ibvunzwa nevanhu, saka tiri kuvatsvaga, ndikangovabata chete ndovaudza panapa handitika. Saka rega ndipinde munyaya yangu, nyaya yandava nayo. Hanzi namukoma Gambakwe panyaya yavanga vachiita muzuva ranhasi, vachitaura ivo kuti hanzi vaMnangagwa vari kuedza kugadzira nzira kuti mwana wavo aite sei azopinda pachigaro. But the same way yakaitwa navaMugabe yekuti vaiedza kugadzira nzira kuti mai Mugabe vazopinda, yakazovazvimbira. Zvikadaro zvinogona futi kuvazvimbira mukuru handitika, but iyoyo haisiriyo nyaya yangu. Kana muchida kuzonoona the full clip munoenda kugambakwe media munoona the full story ipapo handitika. Nyaya yangu yandaya nayo ndeyataurwa navagambakwe kuti vaMnangagwa rofunga mudara Mugabe kuti vaMnangagwa kuti vaMnangagwa has failed. Maproject ese avanotanga haasi kupera. Saka rega tivanzwe vachita sei vachitaura. Ndikaramba vachitaura munozofunga kuti pamwe ndiri kubhaisa kana ndiri kuwedzera kana ndiri kubvisirira handitika. Saka rega tivanzwe vachitaura iyo vega. Mbudzi interchange. Mnangagwa has failed to complete the Mbudzi interchange. This thing is trending today because the Mozambicans have completed theirs and the Zimbabwean guys have stolen the picture from Mozambique. The reason why they are not completing Mbudzi interchange is because ED simply doesn't know how to complete projects. All the project that ED has started is failed to complete. The roads are not complete. The bridges are not complete. Everything that ED has started is not complete. The airports are not complete. And it's a serious problem. Look at this situation here. On the left, you see that the Mozambicans have completed, and on the right, you see that Zimbabwe is a construction site. If you travel right, muruzvinzwira mega rikandidzoka kumashure muchana ndangoti picture iramberipo ndichimbo sasa. Hanzi maproject ese atangwa nemukuru haasi kupera. Maproject ese atangwa nemukuru haasi kupera. Let me know what you think in comment section kuti chokwadi here chiri kutaurwa panapa kana kuti kunyepa handitika. And then tine roundabout yedu inonzi yaye paMbudzi roundabout yaye pakavharwa last year pachinzi pari kugadzirwa kuti zviitewo zvinewo chiremerera, mugwagwa itewo chiremerera, but nanhasi hapasati paita sei, hapasati papera. VekuMozambique vakatangawo ezvine zvavatoita sei yavo mugwagwa yavo interchange yatoita sei yatopera. Mbudzi roundabout yavo yekuMozambique yatopera handitika. Asi isusu yedu ndo iyo yamuri kuonapo iyo kuti pachiri yapari kushandwa but hazvisati zvanyatsoti tsvikiti. Saka ndozviri kutaurwa izvo kunzi mukuru havana wisdom and havana
tingati chiko havana direction rekuti vakatanga project vanokwanisa kuipedza. Hameno kuti problem yemukuru here kana kuti administration, but apana rikatinzwa Gambagwe vataura vega kuti each and every project that he starts he doesn't complete. Saka rikatinzwa taofa It's failed to complete. The roads are not complete. The bridges are not complete. Everything that EDA started is not complete. The airports are not complete, and it's a serious problem. Look at this situation here. On the left, you see that the Mozambicans have completed, and on the right, you see that Zimbabwe is a construction site. If you travel on all the roads that EDA started on the freeways, it's not completed. They keep talking about it, but it hasn't started. It hasn't completed. So this is going to be a very big issue. Mnangagwa is not able to start and complete things. He also sets up plans and he doesn't complete them. So Mnangagwa announced something today. And if you come after a year, that thing is not started. Look at the currency issue. The currency in Zimbabwe is collapsing daily. As we speak right now, the currency is almost over 30,000, 1 to 30,000. And it's coming from, in December, 1 is to 7,000. That's on the black market. And on the official market, it has also collapsed in such a manner. So ED in a very, very difficult position because he can't complete anything that he starts. And these projects are all in a limbo. They're not moving. Mbudzi interchange, Mnangagwa is... Yes. Pakashata. Anzi bondi ruramba richidonha. Ndataura nomwe mufana wangu padhena chintaura kuti anzi 50 USD 1 million RTGS. Pakashata ma1. So ndozviri kutaurwa namukoma Gambagwe panapa kunzi mukuru Vakundikana maprojects ese avanotanga haasi kuita sei haasi kupera. Hameno imhosva yemukuru here, imhosva yeadministration here, o imhosva yebato kana kuti imhosva yehurumende as a whole. Saka let me know what you think iwewe kuti unofunga kuti problem chimbori chii chaicho. Is it ZANU-PF or is it masanctions akakonzereswa the opposition or is it mukuru as an individual? Ameno kuti iwo unofungei panyaya yakadaiswa ndiri. Saka siya comment wotiudzawo mafungiro ako ende tinokoshesa mafungiro emunhu wese panapa. Panapa tiite zvematongerwo enyika asi tinotaura zvemamiriro enyika nditika. Saka vanoziva vachiti uri mutengesi, uri weMDC, uri weTCC, uri weZANU, aiwa izvozvo panapa hazviko panapa ndokuigirai news sedzazviri. Imi moita sei moona full information pasina kutora masides anditika. So ndonyaya yanga ndangoya nayo zvamanje manje kuti ndikuratidzei kuti chii chiri kuitika anditika kuti hanzi mukuru vaita sei Vakundikana. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.